nozoti isusu tine tichitofunga kutoti tatova pane imwe stage hapana zvinhu zvinobhowa kana zvinorwadza sekuti iwowo unenge uchifunga kuti basa rafamba. Handiti vazukuru, uchifunga kuti haiwa zvinhu zvafamba, ndarima ndima yafamba. Izvo mukurima kwauri kuita ka muri kusara nzvimbo dzisina kurimika zvakanaka, right? Nyaya yandinayo pazuva ranhasi ka ndeyevakomana vatatu, yamarabha kapfupi nemukomana anonzi Shugeta. Shugeta tinomuziva ka muchinda anga akumboekta namarabha nakapfupi pakanga pasingachabatike marabha, right? Muchinda yeye ndiye anonzi Shugeta, ari iye zvakare manager wegrupu ravo ranakapfupi. Handiti is their manager. Now Shugeta uyu ka nezuro ane nyaya yaakaunza yaakaitira live yandoda ndimbotaura zvishoma pamusoro pezvayo, mashandiro kana kuti mafambidzirano ava ari kuita neumwe wawo marabha uyo akanga asiri paspotlight kwenguva yakareba, akazodzoka ave munhu ave kurwara. Mufaro wangu ugamuchirai zvakare pazuva ranhasi. Kana wanga usati wasubscribe to this channel ka, I kindly ask you kuti muzukuru ka hapana chekumirira, ndipo pachannel pedu panapa. Handiti ende hapana kwatiri kuenda, tichange tiripo tichiwinza nyaya dzakasiyana siyana pazuva rimwe nerimwe. So I kindly ask you to subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell to whenever I upload a video ka, you'll be notified. Also motipawo ma thumbs up, also nema comments enyu tinga tichinzwa zvamune muchifunga pamusoro penyaya dzatinokuinzirai pano. Right, marabha akanga achirwara zviri serious kwemazuva akapera mushure metsaona yatakambotsanangura kuepisode yatakambotaura pamusoro pezva marabha yakapfuura. Ndinofara noti marabha ave kurecover because vakazobudisa imwe video vachiratidza kuti marabha ave kurecover. So nezuro pakabva pazoitwa imwe video zvakare naShugeta anova manager wegrupu ravo, nenyaya yekuti akatokumbirwa negrupu ravo vese vavanoshandidzana navo kusanganisira kapfupi necrew yese. Navo vachiti zoni havachade kushanda namarabha. Ini mubvunzo wangu wabva wati marabha pavari kumuti havachade kushanda naye pasina kana mazuva akawanda vamudzosa pabasa, vamubatsira. Chii chakaitika? Now nyaya iripo ndeyekuti panonzipo zvakabva zvana ana Prophet Passion Java mukati. Handiti ndo vakunzwo vanenge vavemo munyaya yachona. So vakomana vanenge vakuramwa kushanda namarabha nekuda kwemashoko ari kutaurika kubva kutimu yaProphet Passion Java nevamwe vanhu vakasiyana siyana vari kutaura mashoko anogona iwo ari kusvika paari kurwadza vakomana. Nekuti pandakaona video yakaitwa naShugeta ndakanatsoona kuti Shugeta he was not in a good state. Ndimanager hake ka wegroup but akanga asiri mustate yakanaka, akanga asiri kufara. Ndisingaziva kuti kapfupi, nekuti makapfupi anonzi ane mashoko akatumira through Shugeta achiti zoni azivise veruzhinji kuti haachade zvakare kushanda namarabha. Ameno mashoko akawanda wanda ari kunzi ari kutaurwa pamwe namarabha kana kuti nevanhu vakamukomberedza hama wati. Saka marabha wacho ari kuzviziva here? Because makuwariro akaita marabha ka akakuvara musoro to an extent yekuti dzimwe dzenguva anogona asiri kunzwisisa kuti zvii zviri kuitika. And can kapfupi and crew, can they judge kana kuti vanogona here kumisa basa marabha nekuda kwemashoko anotaurwa nevamwe vanhu? Izvozvo handione sezvinoitwa vazukuru, hazvibude. Because kana ari marabha vanhu vachitaura nenyaya dzemari, because ana makapfupi ka vari kunzi zoni vari kudya mari kana kuti vakadya mari dzedonetirwa marabha kuti anga ari anobatsirika paurwere hwake. Vazukuru zvimwe zvachona zvinototora kunetsa. Ichokwadi here kana kuti hachisi chokwadi? Kana chisiri chokwadi, why is it anakapfupi nana Shugeta vadecida kudzinga marabha panguva yaari kurwara? Kana zviri zvekuti because ini chandoza ndechekuti chokwadi ka ameno chokwadi chaicho ka chinorwadza, asi kana isiri chokwadi kuri kutaura kwevanhu ka you just ignore and move forward. Zvevanhu vakaita saana Java vari kureva zvoni they are claiming
vari kuda kuzikanwa nekuda kweurwere hwamarabha nekutaura kuti vachamitira izvi nezvizvika. They must not mind about them, because ivo marabha is like a family to them. Chakaita kuti vamubatsire at the first place ka ninyaya yekuti they know kuti marabha is their brother. Kubva pakutanga kubva kare marabha akauya paspotlight nekuda kwamakapfupi tese zvatinoziva izvo anditi so tisade kuti vanhu kana vachiwirirana vanhu vane ukama hwavo isusu vekunze ka tobva tada kupindirira tichida kukwana hatifani kudaro. Kana tingodoneta ka tinongopa madonations edu. Ndinokudza chaizvo vanhu vese vakapa madonations. Vamwe vanonzi havana kuda kutaurwa mazita the likes of ana maititi vanonzi vakabvisa $600 ka havana kuda kuzoramba vakanamatirana namarabha because pavo pakanga pakwana vapedza. Not kuti zvoni tinoita kuda kuita fanike toda kutsvaga femu nemunhu asiri kunzwa zvakanaka. Patime inoyi ngatirege marabha arikafi. Kana achizozvitaurira toziva kuti kumashure kune nyaya dzakambowanda dzakambotaurika, but kana achizotaura apa anenge achizotaura arikafi. So my advice kuti Kapfupi and Kruger ngavambomira kupa madecisions ari so harsh nekuda kwezvinotaurwa nevanhu, because chatinoziva ndechekuti marabha haasi kutaura zvinhu according nokufunga kwake, because at the moment haasi kukwanisa kugona kuzvifungira ega. So vakada kupa madecisions nekuda kwekuti vananhingi vati group renyu harimire wakomana, because vanhu tagara tinotaura miromo yamutiri muri kuona ka ndosaka tatoita mavidhio tinenge tichingotaura. So if you want to do things nekuti vanhu vari kuti muchida kumuvhwa according to vanhu hazvifambe zvakanaka, mabasa haafambe achidaro azukuru handiti. Ndotowo kune avo vari kunzi vari kuda kupindirira vachida kumawindo, right? Mawindo ari kunzi akasvika paakazoda kutaura zvakawanda no hazvinzwaro. Kana uchingoatumwa, because the name yaunenge wakusvibisa ipapo ka izita remunhu anenge akakutuma. Munhu anenge akakutuma vane mazita makuru ka ndo waunenge wakuda kusvibisa. So my advice ka iwewe ka leave these guys alone. Not kuda ungokwana pese. If you want to donate something, just donate and go and keep quiet. Not kuda kuti donate akaoda kutoonererwa moda kuita ungati mimi ndimune yese. No, hazvinzwaro urwero ende ikeria yevamwe vanhu ndo pabasa pevakomana. So musatambire pakarimwa wakomana, because basa revamwe vanhu imhuri dzinotoraramira ipapo handiti. Ndonyaya ndango ndingoyaonayo sasekuru pazuva ranhasi hayandibate hayandirwadza. Isu sana sekuru ka tiri marefurem game, so tatorefura so ari kufanira kusiya zvaari kuita ngaatosiya zvaari kuita izvozvo. Right. Kana unga usati wasubscribe to this channel, I kindly ask you to subscribe to this channel. Also, don't forget to put your notification bell so that whenever I upload a video, you'll be notified. Zvakare, musakanganwe kupa ma-like nema-comments. Tinzwa kuti munofungei pamusoro penyaya dzatinokupai pano. Muve nezuva rakanaka wazukuru.